kunoda ma-citizens enyika yedu yeZimbabwe pamwe chete nema-political parties ari pano nemapato amwe akawanda-wanda ari pano vanoda kuti nyika yedu inake. Ndinoda kutenda vanotungamira ma-political parties vari pano nebasa renyu rekuti batanidza ramuri kuita. Asi zvekare takamira ma-citizens tinodzokorora nyaya yedu, hatichada, hatichatya. Ino nyika ino hatichabvuma kuti irambe ichiitwa matakana natakatarisa. Tinoda kuti izvo takuenda kuma-elections zviri kutaurwa nenera ndo zvatiri kuda. Ngatigadzirei nhandare yemutambo wedu wema-elections naika. Chero tirohwe tipinzwe mumajere, isusu nyika yedu taakuida. Saka ndinotenda ngatirambe takabatana, rambai kudivhaidwa, hatifanire kupatsanurwa sevana veZimbabwe naika. Mwari vakuitirei zvakanaka, kudenga kuna Mwari, pasi pana vanhu. Kana Ishe vachinge vatara mutaro kuti mwaka wokutambura kwemwana weZimbabwe wapfuura, hakuna munhu mupenyu anokwanisa kupfuura mutaro iwoyo. Tinotenda zvikuru, Mwari vakuitirei zvakanaka, Mwari vakusimbisei, vakuchengetei, tichigashira Zimbabwe idzva.